Suleiman wetu Winda Socha. Winda Socha. Ndofunga taka uya mwenyewe bwana akataka nayo. Sikafamba tires. Natanga panza hapa. Tutazinda kwa mkosa nje. Ndofunga zakatoa panza hapa. Nikapatoa kwa mkosa nje. Kana kaniacha kuona paka kutisiani. Lakini ndio saka mkosa nje wakati hizo. Kwa mali 4,200 tituyo baite chwana chabaneta kuti muzitete zotaura tachaura kuzizia uchi kuita process yawo yabaneta iyi ndo chakafambira tsanza kuti babu yemuroti mwana akabva angakara vanovhunduka matanga kutokuchema matanga kutokuori mwezi kana kumapishaya paextension anezi gapu ifunga wakatanga kurekoda achirekoda kusoma chifamba kudaro mota yakabuda muroti batamira nemota iyi yabuda muroti kurifamba mota bata chilipa ni driver kata anosiya njese driver satafana kuya nefeedback swa 26 nakauya apana feedback yataka siyama saka tanguya nefeedback iyo takamira yo wangu akinjira tuwauya saka nyenye kuchimambira mbusande ando nauya ndakamira ini singazivi saka izvi mwana ari kuita sei izvozvo zvaripo nyama dzakasunga atosara afana kuuya musikana nepamiri festival yako saka it's okay saka kusanja zvakasara kuenda handizivi manje kuti akati ungani magazeti kana maunganizi right don't this sorry chamamete zvinezikiye nyika muzunguza tichitsigira nyemukosho wangu nyaya ipakudai so pakufamba kwatikaita taifana kunge takauya feedback takauya takaswera pano taswera pano tofunga basa changamiri mama pedza takabva neti takabva usiku chipakati pekui vakozejeri vauya vakomana vakafonerwa vakomana ava vasikuru vangu tichinzi komuripi kunzi muise feedback namprisa wamambo ndo vakafona vakomana vatizoni no chingwamukosa njera saka papaya mukosa njera panapa ndakubvunza inini tichiti no vakomana ishe vakati zvoni fambai muri pamwe chete regai kufamba muri one vakomana vakatanga kuenda kunze kunzi tiise feedback munhu vakatanga kuenda kupi kwamukosa njera ndakuda kubvunza amukosa njera vakanditi ndinokukanda mhepo zvakandibata vakandizvani ndinokukanda mhepo vakomana vabva vaseka vakabudisa shone kunzizweni wakazvijera wega mwana zvakandibata nazvino mwana akafa ndovanzizi yangu saka tadaro vakomana vachibva kwamukosa njera vakauya kune mukomana akaburuka mota yamukosa njera avo vanga vakatedza instead yekuti titanga kuyazopasa feedback kuno vakatanga kuenda uku isusu takataura kuti tinofanira kufamba pamwechete no so what zvayakuita regai tikupe umwe futi tikupe umwe futi munhu motaurwa sezvamotaurira because already chatisingadi as long as munhu aconflicted kana munhu wanhu wasanga kungofara chita kachapeta I'm sorry, ma'am. Sekarang untuk Robson Socha. Dapat saya nak ngomong kamera kita bawa feedback, bawa kata kita. Jadi itu juga. Muni ini soal konanas bangsa soal. Jadi jangan lupa konanas. Jadi sudah orang soal konanas itu. Nyaya kita kan jadi kata kita kongkos saja, Yesus. Takashika ko kabanwa dare chinzi mushamedu sekuru wedu gura baba wana baba wedu wane chikwambo chakatora kubva kuMozambique changa chiri laki nini andika saka chikwambo chocho vakazochirasa muchirongo vachirasa chine dzimwe mhepo futi dzikutendera mukati memusha bosi chakunyuka andika uyezve tabva pakudaro
pakatsanangura zvikanzi mimi kumaini kwenyu kunofanira kuchenurwe kuti kusarambe kuchifira vanhu munofana kutsvaga mari 2.5 kana kuti 1.5 toya tokuita se togadzirire gomba kwenyu. Asi kana muchida kuti batsire zvedzinza zvemumusha menyu kuti zvese zvikunetsa kubva kuvana vasikana kunzi havasi kuroora havasi kuita sei anditika ndopa munobata 2.5 yekuti mukwanise kuita sei kubatsirwa mumusha menyu mimi ndokutaura zvakaitwa tanga titese vanga vari ko apa pekuzoenda negama maenda kudi right pamusoro imambo nyaya yakaitika ndeyekuti ndofunga nyaya tikairipota zvedu ndakafonerwa nehanzvadzi yangu kubva kuHarare achinditi nini afonerwa nasekuru but handi sekuru wao ndokuno kwaMutare but vari kuti kutsanangura kwari kuti vari kuti Winter Soldier akauya kunoko akauya zonyoresa mazita renyu mimi achitada kuita sei ada kuuraya because akadzingwa nehanzvadzi yako nehanzvadzi yako kubasa ndikati kuti kudaro here zvikanzi ndokwanisa kukupai nhamba ndofunga takapiwa nhamba tapiwa nhamba ndofunga ndakadzifona inini dzikadayirwa ndadzidayira ndofunga ndakati makadii sekuru zvikanzi atripwedu makadiwa ndikati mukutana naRobson Soldier zvikanzi okay zvakanaka muzukuru ndoona hanzvadzi yanambofonera ndikati zvikanzi right unoziva munhu anonzi Winter Soldier here ndikati yes inomuziva zvikanzi right Winter Soldier akauya kuno achitaura maererano nenhau yekufa kwemwana wake akauya achitaura kuti iwo ndokauraya mwana ndikamuti no asi dare rangu rikuita sei rikundirambira kuti ndokunzi wakauraya mwana akaramba achita nharo ndikati no zvatingaita after 3 days ndichatera mumba kwenyu tonosvika kuguva kwemwana unotaura ega mwana kuti akaurayiwa naRobson here kana kuti kwete handitika ndofunga in 3 days time ngange hanzi yakabva yatera kupi kupenhalongo chobvaenda kuguva kwemwana vasvika guva rabva rabvunzwa kuti naye mwana Robson ane chekuita here pakufa kwako kwakaita iwewo zvikanzi Robson havana chekuita nekufa kwangu handiti hanzi mwana aipindura kureva kuti ing'anga ndisekuru vavo vaindiudza izvozvo maaudios acho ndinawo ndofunga takauya tikamhangana nyaya iyoyo musi wakaitwa watakasvika dare rapera panapa hanzi sekuru hungwe Woza asibatsiri muna mautanga utsagana zvisina basa tinovaunzawo sevanhu vacho wotaura chokwadi kuti chiri kuitika chii saka imi chiregai timutsvage hungwe tikamona hungwe mambo ndandichikumbirawo inini sofanzi kushanda mari nokuita zvotengesawo tichimoda kugara nanyaya yakadai ikaika inoda baba varipo mai varipo vabereki varipo handiti vanofanira kunge ivo zvozvo mari vanadzo vatubira hama dzavauya nawaenda kuona mambo ka inyaya yekuti ini ndiri mwana wekuimba yekwama inini imba ndiri mwana wekwama inini munyatsonzwisisa mambo so nyaya inyaya isusu tinongotarisa nyaya titarisiwana right omana varedani andi ngatigare pasi